Fanzi muri ngoda ngoda ndiko kusaka Hati kukutaura mumwe tichamudzinga chete nhasi panyaradzo. Munoona eh panhamo rufu rwune madzongonyedzi runongouya munhu asina kugadzira. Vanoziva kuti panodyiwa cabbage havauyi. Kuona nyaradzo inogadzirirwa. Mumwe ndiri kumudzinga zveshu anenge ainga nyama mirai muone madzingira chamira. Ndikutokutaurirai chokwadi mirai muone. Ndikutokuudzai chokwadi. Ha chokwadi chokwadi chaicho. Ndikutokutaurirai mirai muone. Eh right. Tese tinongoziva kuti kufa inguva yaMwari. Ehe, ende muBhaibheri zviripo kuti munhu wese akabewa ichi nemukadzi haana mazuva chi akawanda panyika yekurarama. Ane mazuva mashoma. Ende ino inyaradzo akafa uyo akatotisiya. Musoro yana baba. So nguva inoika takusira nguva kune muzukuru wemumusha. Ehe, atiudzire kuti program kuti yakamira sei. Inini samufundisi pangu ndapedza. Aiwa aripo muzukuru. Ha muzukuru aripo. Eh aripo. Alright, muzukuru ndasvika kuti wosimuka umbotudza kuti program yakamira sei toenderera mberi. Ndatete. Hazvisinei zvisinei hazvo. Eh, ndingangoti pamusoro pamusoro yana amai pamusoro yana baba. Eh, ndofunga mumwe nemumwe panta nhau dzakafanana neidzodzi ndofanira kuona chimwe chete chakaita sei chavabata. Ini ndanzwa mufundisi vachiti hanzi kuna Mateo 11:28 ozvidzika hanzi eh, huyai mose makaremerwa ndichakupai chi zororo. Saka pana patese takatotarisira kuti tichatopiwo chi neno ndatopiwo chi ehe asika ndine dambudziko diki diki randaonawo eh, kunyange zvazvowo eh, asekuru vangu vanga vasipo vanove baba vemusha unowu zvakare variwo sabhuku kana kuti sadunhu venzvimbo ineyi yatigere eh, hatingabva tafanira kubva tacharika kamatare nekuti eh, zvagara mukuru kunyange akakanganisa angabva akurire kabhachi pane vapwere Eh, anongoramba akangoriite sei saka tikukumbirawo kuti timbovo mashoko mashoma shomawo ndosaka ndatika kadedewo kunani kuna asekuru asaiva kudunhu vakomana Eh, aiwa asekuru tokungokumbirawo kuti mumbopo mairi matatu asekuru zvinowanika kana yasekuru Varwadziwa, vari azvishuwa zvinorwadza. arwadza munhu wese Vanhu musha munosiya sekuru vataura. Vanhu musha munovajaira kudya vanhu kunge manhanga. Aiwa, iyeyu mwana uyu vaimuda zvisingaiti. Eh, komana. Vaimuda zvisingaiti mwana uyu. Akabandwa vachiona sekuru vangu ava. Aiwa, inguva yakanga yakwana. Siya sekuru vataure. Aiwa, rimirwa sekuru. Ah, nhai sekuru. Ah, isu Taurai sekuru. Eh, vanhu vari kudya vanhu kunge manhanga muno sekuru. Aiwa, mwana vaimuda zvisingaiti. Taremera kutaura shuwa shuwa shuwa. Batai hana sekuru. Ndinoti ndikangotarisa sahura wangu. Sekuru pamusoro ndine urombo handi mukuziva kuti ivo vavaida kutoti vateterure urombo hwavo kumazuva ekuparira kwavo pakuziwani. Sahwira wangu sinyoro. Eh, jita akamira nasekuru. Taurai sekuru, vanhu vari kudya vanhu musha muno kunge manhanga. Ndebvu twangu sahwira iwewe. Naira nendebvu Ndebvu twangu. Sekuru ngotaurai Ndakanenaira nendebvu idzodzi. December ndakashaya chikotora changu. Chimbudzi changu chandakashaya chaicho chaicho. Saka nhai Vasagarika pana chiuzi. Mira, mira, sekuru nyaya ngaita Mbudzi iyi sekuru. Ndava nembudzi. Saka mukuru here mukadzi wangu hana chose kuti anonzi akaroorwa nechikotora inini ndini chikotora inini. Aiwa aiwa mira pana mandichagara. Aiwa. Ana baba nana amai ka zvataura sekuru mazvinzi. Sekuru tosangana kudoro. Kana ringamupadzare rinodzika sei kana sadza rapakurwa. Sekuru vataura zvinhu zvakadai sei. Sadza rinodzika sei kana rikapakurwa pasi. Sekuru vataura zvakadai. Aiwa zvipiko zvino sekuru aiwa bho. Bho sekuru nemufundisi ka. Ini mamutoripo pamekuti muparidzire vanhu rudo. Ndozvaona sekuru wangu maparidzire saka. Alright. Kutaura kweku munhu ari kurwadziwa kani. Sinyoro. Ah, nhai wedu we. Ndakuudza ndikati ndindomudzinga. Ah, nyama yakuchikwana manje. Handasingachaive paipe. Ah, atanga anoera mberi. Madyire anoita nyama. Aiwa. Akadii kuuya panhamo pane makapi. Ite semunhu mukuru Aiwa. akauya pamusha panapa. Atanga anoera mberi.